The pattern is too loud. Iri kuonekwa kunzi ma-serving generals pamwechete nema-retired generals they are dying so fast. Chitiko chaita kuti kunyange nema-serving generals panguva ino vashamisike vavhunduke. Maybe you might be the next one are on the list. Panguva ino tichiona kuti recently we have seen retired brigadier general Chuma, he has died and hapana kana ma-clear reasons kana kuti what led to his death. Zvese zvinongoramba zviri ngori covered. Tisarambira mashuka mukatoko panguva ino zvinoratidza kuti mabarracks hakuna kupira zvakanaka. These generals must rise, must take action. You must subscribe or like or down the bell icon. Retired Lieutenant General Winston Scott Mapranga Mdanyira Chiti, under the mnangagwa regime, ZNA army generals are dying like flies, faster than Ukrainian generals in an actual hot war. What baffles me most, no commissioner generals are dying in ZRP, CIO or ZPCS. Only the army. The pattern is too loud to ignore. Kuchamanyiwa soon. Retired Lieutenant General Winston Scott Mapranga Toma developments anoitaura panguva inachiti mukanyatsa kutrace back mukatarisa kuti pamborina ma-ZRP officials kana ma-CIO or ma-ZPCS officers vari kumbotsakatika, but kuri kuonekwa kunzi veku-ZNA ikoko kuma-army generals panguva ine kungobva pangoitika the 2017 military transition which ushered President ED Mnangagwa into power. Ndo pakatanga kuonekwa minana yamuri kuona iyi. To each and every month munotonoviga vaviri vatatu ava paheroes ega. Tudze mafundiro enyu muri kudii pamusoro pe-these developments. Nakome section medu dzafundiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like pamwe chete turn on the bell icon.